Chia pakumana. Nini ndakauya munhare muno ndikabatsirwa murume wangu tegara tese tatane 14 years tigara tese ndinevana 3 naye. Imba yedu takatenga ground tikavaka kusvika pa7 rooms isati yapera kurupa. Ndobva tanetsana nababa wandokusuduka kwakaita bamba kaita gore nehafu asipo. Takazongoona message of court yamwe kuti chibva ipamba imba yakatotengeswa. Muridzi akatenga imba ndiyada kuya unopinda pamba panapa. Ndobva tambogara mwedzi ndobva wauya message of court wabuditsa zvinhu bwawakanda panze. Ndakaedza kuenda unobatsirwa polisi kupi zvese zvishaya basa. Izvozvo ndikaenda kukoti tikaudzwa zuva rekuti tiende baba ndowaona neloya rako. Nyaya yekungoramba ichiwedzerwa mazuva kuti ndibatsirwa hapana. Saka izvozvi zvinoda kuti ndibatsirwe kuti ndoita sei. Pachakauya kuno kwakatinini hatina kubvira takaita mapepa yacho hawana kuedza musuwe wawakanzwa. Saka patakauya dara rapera vatinozoiwa vana kuwe. Murume ndiye kutaura. Nauye pai arikutaura inapisi asi kuti akarwadziwa mukadzi nenyaya yekuti ndakambatira mameseji ekuti anga achiuya. Saka pamba pataita kugara isu pamba tokuchengeta. Saka ndamubatira kudaro ndakabva ndati azvisara zvakuitise gareka ndabuda zvangu ndikazotaurira muridzi wemba kuti ainini ndabuda kumba kwako nenawo kuti tapesana nemukadzi. Ndikazosvika pakuenda kwachief Masembura. Mushure mokuenda kwachief Masembura takatombotanga taenda kumatare takatanga taita dare redu nevabereki chete zvikaramba kugamuchirika zvakanaka. Ndikazoenda kudare rachief Masembura ndokwakazotaurika nyaya achibvuma nyaya yake zvaakaita kusvika asi iye taakaramba kubuditsa chikomba chake asi achibvuma kuti ndakaita chikomba zvikanzi handichazivi kwachinogara. Saka zvadaro chief Masembura wakandibvunza kuti saka toita sei apa. Ndikati ini dai anga andibudira pachena kuti chikomba chake ndechipi handizive nekuti mumwe musi chikomba ichi pedyo chinoona kuita pamwe kusondikanganisa upenyu hwangu. Saka kana zvakadaro ina handikwanisi kuti ndikwanigara naye abuditse chikomba chake pachena. Asi kana abuditsa chikomba chake tinoona kuti tikawirirana zvedu togarisana. Saka ndozvakaita kuti tiitesake. Saka ndakazoona ndakushevedza mushure mokuti tanga takupiwa oda chinzi tadzorera Esther mudare mumaoko mevabereki vake kusvika auya nechikomba chake. Judgment ndaisiya ndakambouya nayo mukati ayo judgment haina mhosva. Wakanditi ndinozodzoka tezvava kuda pfuma yako. Nemukadzi ndakatomba ndakanzwa mambo wakataurira mudzimai wakati enda unotora mapepa aimba yake. Handisi kuzoziva zvaakapindura. Ini handina imba yacho kakuti ndiyana. Uchisiya mukadzi pakuwa musoro uchitopa pano yocho nemapepa enu wari munhu wacho kuti nemudzi wemba. Aiwa izvozvo naasina kuudzwa izvozvo zvakataurika kuti iwewe nemudzi wemba nemapepa acho ganawo tori kuti zvishowe pamba hapasi pako here bhosi mukadzi hapenge kuti pamba ndepei. Ini handina kuudzwa zvekuti ndakanzwa zvisine ari kutaura ndozvaari kufunga. Asi ndiri kuti wati makavaka imba sei? Takatenga riri ground tikavaka imba yedu 1 room pataenda unogara tichibva kwatailoja.
tikatanga kugara tikazovaka 3 rooms izvozvi dzakarofa ndo dzatati tichitoshandisa. Anokwanisa kubatsira izvo ndiani kuti izodimba makatenga mese anongozivawo? Amai vangu varipo vanotozviziva background. Iye akatovaudza kuti amai kandi pedu handisi kuda amai vako ndikuda asiri amai vako. Ma next door dare rakapera ndakatouya nemanext door apa manje ndashaya mari yekuvakwidza nokuti uya haana kuuya kudare kwacho patakambobuya. Iwe chibvisa mari umahwitinisi avo tipedze nyaya tione kuti kutaura chokwadi. Saka toita sei? Kuti vanosvika pokupedza. Ina ndizive nyaya yemba yake yakatoiswawo kwaMajor Street. Saka haisati yatopera. Major Street achiri kuitawo zvakuita kuti atsvage kuti chokwadi here kana kuti manyaya. Saka handisuzi. Yakaiswa nani kwaMajor Street? Ndovavo vakaisa. Chaukaendera norwaya chii? Inini ndakatotsvagawo ndazviranzi chaukaendera norwaya chii? Kana uri straight unotsvaga lawyer? Andanga ndakuda kuvharirwa saka ndakatsvaga lawyer. Kana dai uri straight auvharirwa unotaura chokwadi yozvikaziva. Chokwadi ndakataura ndaitomira ndega ndichitaura. Lawyer rakagara zvavo kuti ndaitotaura. Lawyer rino zvanenge rakamira bhosi kuonawo kutsvaga mbotouzembera watikundira. Wasuzvona nyaya yako yakanaka sei? Isi tiri kuti uyu weye ndaimunonga muye nemahwitinisi vanoziva tosvika tobva tataiwa zvakanaka kuna chakati uenda kumba kwavo. Handisiwo kuti ipapo inatika mari izvo zvingatorawo ndega. Uya notsoka. Anzi nomurume wako handina naye. Changamire nemutokumbura ndibatsirwe pamwe ndichakwidza mawitness achona ndokukwanisa hangu kutsvaga kana 2 vauye. Mungokwanisa kuwana vangani? Vanhu vakawanda vaitoda kuuya asine nyaya yemari chete. Uya ne4 ndokupa mari yacho 2 ndokubhadharira. Wazvinzwa? Iwo uya uswani? 21 uya. Usafundike uya wakaswa 21. Wazvinzwa? Iwo uya nomuridzi wemba. Next. Amaya. Zijowa. Wakaroora na? Ndakabvisa shoma. Wakabvisa mari? Ndakanyatsoiziva kuita. Dombo wakalo? Mukati. Dombo wakalo? Dombo wangu iyanzva zvangu. Une makore mangani? Iwe? Ine 35. Une vana vanangani unowana? Mukati. Une vana vangani nomwana? Ine vatatu. Urora goreni? Ndakabvisa mari 2022. 2022? So wakabva wangoti dede kudurura kubereka? No, ndakatanga ndatora chikara ndakarogana naye ndofunga kubva 2009. Enda kuisarai makagara unoya nyaya yako haisi kupinda nhasi yopfuma next kotwa zvinhu gara waziva kutwara pfuma yako miranga inokagara shedzera imwe kesi zvandabvisira mukomana womudare hamuna kundinotonga ndichitarisa zvinhu zvii sikireti iripo ndeyekuti uyu tsotsi akaita utsotsi hwakawandisa kuti mukadzi uya haperi but isu tine way yatoda kushandisa yekuti kana tatadza kuhwina pana maitiro ada kuita ava ticharova mari yerusambo yakawanda kuti muende tendera izvozvo saka ndinoti handikoni kupa judgment nazvo nzwisa point yavo ndiri kuti munofanira kuziva language dzangu kana ndichitonga handigoni kupa judgment nhasi nokuti ndikapa